zamuti yabhenya ne skin yakazvipindani. Mukatwanikani aruka fodzwa nevana wana vana vaisika dzari kurumurisa mhori kuti muri bozva asana. Kana munhu aine gomo hapana chakanaka chaanoona mauri. Kana munhu aine gomo hapana chakanaka chinobuda pauri nekuti ane godo. Mukataiwa bhutsi ivana inenge yakanaka zvikazasi inenge oversize. Inenge oversize anenge akaita yekupima. Dai kuri kumusha kuZimbabwe ndoti ndeyekumupeddesi. Kumupedza nhamo ndoti kumupeddesi. Nekuti munhu haana chakanaka chaanoona pauri. Pane nguva yekuti munhu kana aine gono haana kana positive description yaangataura panewe. Susu takakura tichiitirwa godo nekuwanda kwedu ikoko. Maberekwa makawanda, baba ofa pakati nepakati pasina wati anyatsoya. Rimwe zuva munaina zvaro kwenda kuconference sedelegate reyouth kuconference youth. Bhutsa hapana, bhegi rekuisa hembe hapana, kwete traveling suitcase retenda rine zipi. Ndikabva ndati rekai ndikumbirawo bhegi kune vanaro rinobatika pamberi pano kuti president wenyuth asvika. Zvikanzi hauna kufitwa kubatira suitcase yako, hauna kufitwa kwete kuipfeka kuibata. Suitcase haipfekwi, haufuke futi kuita kuendesa. Kundoitakura hani nemavhiri baya kuti aizopera mavhiri. Dzadzisina mavhiri yanga nekusoro kutakura mukabutwa. Zvikanzi haina kukufita. Ndikataurira mai ndikati handichaenda kuconference handina pekubatira hembe. Mai vangu vakati tora bhegi, ndikati handina zipi. Zvikanzi ndochikupa mari yezipi, wasvika pamashopu uri kumirira pasi, wotenga zipi wotsvaka tera wokusonera, ipapo chimboisa chipenezi. It's not over until it's over. It's not over until it's over. Ndakatoenda kuconference kutosvika musima kuita nambawanda hapana kwamboziva ndine bhegi nechipenezi. Hapana. President wemarenge wasvika. Somudzai wavo vatiri kuzwa kudzirwa chipenezi chazara mudomo. Pakutambira nemusuma vaita namba wani marenge wasvika kutopembera. Pandiri kupembera mugumbo chikunwa chihope chine kachira kuti vanhu vari kupfeka mapatapata chikunwa chiri kurwadza. Icho hachirwadzi, hachina kana kupumhunwa, kunyange kuchifunga kadhuku kuchiti ndende. Patapata kudai tinezeni gumbo rake risikarwadzirai nebhusu. It's not over until it's over. It's not over until it's over. By resurrection. Kana munhu aine gomo neupenyu hwako, hazvina mhosva kuti wamuitira zvakanaka. Vakunditi vana kufitwa nesuitcase. Zvikanzi sisi vhina munainazvo vakuda kuenda kuchifundisi. Vakasunga konde. Zvikanzi mai munaona kuimbira nhamo. Nhamo inoramba yakaimbira. Vafundisa mwana. Apedza form 4. Makuti aende kubasa rekuhora mari yemundiro. Hamuoni kuti muri kuberekera nhamo. Kutoita musanyo kunga mwoyo wechokwadi. Wagono newagono. Wagono newagono.
kana musikana ndewegodo. Wegodo hazvina basa kuti mamupa kadhi repamuchato mukamugadzika pahigh table ndewegodo. Wegodo hazvina basa kuti mamudaidza kubirthday remwana wegodo ndewegodo. Wegodo hauna basa nazvo kuti musi akarwarirwa makamuti muti mwanangu vatakura ona motikari wegodo ndewegodo. Ndozviri kuzipana pana Pilato. Uno uripo uyo Jesu. Inini handina chandakamutadzira. Pilato anotora dhishi anogeza maoko. Nyaya yedhishi kumba kwedu ine nyaya. Amai vangu ivo varichera vokusaka vachikuchengeta. Vakaita chidzidzo chavo naMwari kuti Mwari ndasiyirwa wana pandiri kunamata nepandinokumbira ndoda kuti munitore vana vese mumwe nemumwe ane imba yake. Musaita kuti pakati pavo ndiende paine achirikuda kuchengetwa neumwe mwana. So wanga uri munamato wamai vangu day in day out. Saka anotera mumashure mangu gotwe paakanyora O-level apedza anoya kutora mari zavo ari kubva Harare ari kubva anga ari house girl muWarren Park. Paakapedza kunyora O-level akauya kutsvaga basa remumba kuWarren Park rinochengeta basa riya rinosimudza upenyu. Don't underrate it. Saka paanodzokera kumba paanotora mari zavo anga aenda netreni anorara masikati abva kotora mari zavo. Mai vangu chavanoita vanosvika vanofembedza muromo munhu akadara vanogara panze. Sisi wangu anobva kutsime zvikanzi sini yawauya anonzi daini sini. Zvikanzi daini sini wauya wakarara mumaumu. Zvikanzi watora here mari dzavo. Zvikanzi ndatya kumubvunza asi ndamufembedza. Haana kumwa rofu hauri kufema zvakanaka. Nekuti pfuma wavo yakati kana afera unondifira. Ngekuti ini ndakatavakakatara kuti andigoni kudzokorosa munhu. Saka munin'ina wangu kungonoshanda mumba aichengeta mari yekuti ndikafera ndowane pekuzotangira. Saka paanokufembedza vanomunzwa ari kutofema hope dzekurara muchitimu asi havana kumuudza. No, she was not sure. Saka sisi wangu pavanokumuudza wamuya mari dzavo dzatoza ndatora ari muchidrowu ndopavari kuvhura vari kuona mwana akakwatira 11 subjects ane 6 A's 4 B's. Mangani zvikanzi seaendera kuchikoro zvindipe idhishi waPilato ndigeze maoko. Vanopiwa dhishi vanoti Mwari ndapedza. Kana mukachinditora henyu Mwari ndaita sei? Ndapedza. Mwari ndapedza. Ndinoda kutaura kuti wanikani pane paunofanira kutaura kuti Mwari akandichengetei. Wegodo aripo wegodo. Usamatanga nazvo. Kuti munhu ari kukusekerera ani nhamo yako. Nhamo yako ndeyekuziva kuti ndini naMwari takaringana chidzidzo ndine chandiri kushandira pane chandakananga until it's over. It's not over until it's over. Kune vanofunga kuti kana machata zvapera. It's not over until it's over. Ndakazokomborerwa ndikani vana vese vakaroorwa chatoika iko bvaguma ipapo. It's not yet over. Nekuti wegodo akamira paanopiwa bharabhasi vanotopembera kuti mbavha inoti bhazi rayaregererwa hatina basa nazvo pana ari baptiza mabhagula bhasi. Kana akanga achirhepa kuchengeta wana asi Jesu ngaroye. Pilato anovapa vanonomurovera. It's not over until it's over.
vapedza kurovera vanogara rimwe dare rekugarira chituno, kugarira dare chituno. Zvikanzi pavhesi 63 tazoyeuka kuti munhu uya, tazoyeuka kuti shirikadzi iya yakafundisa vana, tazoyeuka kuti munhu aingafunza nimire achiriritira mhuri asi mudzimba yake, tazoyeuka. Satani anodaro kuti ndazoyeuka, ndakakanganwa mani, ndazoyeuka, ndazoyeuka, ndazoyeuka. Zvikazi naPirato mayeuke, zvikazi munhu uya achiri mupenyu akati uchamuka mumashure memazuva matatu. Zvinoti karega kurinda guwa rake akamuka kunyengera kwekutanga kunotopfuura kwekugumisira. Tikanga tari kukomborerwa naMwari, don't forget kuti Satani pane paachayeuka kuti dzokoro. Mukanga maona zviri kuendeka kana pabasa, musarega kutenda Mwari nekuti Satani achati ndazoyeuka. Pane paanoti ndazoyeuka kuti munhu ndakandichimbomutenda, ndazoyeuka kuti munhu uyu ndakamusungira mamarriages, ndazoyeuka vana vake ndakavasunga, ndazoyeuka. Don't forget rakori pamunama. It's not over until it's over. Pandayeuka ipapa vanokumbira kuti tiri kukumbira ka varindi vekunorinda, havana kukumbira kurinda chete, vakatoita rekunonyora so that vanhu vari kuenda pajuti vasarasika, nekuti vaizonorinda guwa risina. The reason why vakanyora kuti vari kurinda vasarasika, kuzendai unorinda guwa, nekuti handi Jesu chete akanga aine guwa rakanga riri munharaunda iroro, iri guwa raJosefa waRamatieri rakaiswa Jesu iri, handinoraga guwa ranga riri munharaunda. Saka naizvozvo vaizoenda pajuti vaida kuziva guwa rekurinda. Pamwe pacho paunopiwa hagi ndelebho, kuti kahagi hokatiri kuitwa kuti lebhurawo kuti amunakona ndichamukwasisa, ndichakwasisa ndowanekutaura esikanini ukati esimai guru nekuti vanhu vanenge varipoka vakandaka vanoda kuiswa lebho yekuti vandiri kutaura ndeupi, kana muri kutaura zvamufundisi mutezo ndeupi, kana uri kutaura zvamaitefadzwa ndewapi, kana uri kutaura zvikazi handinyatsumuzesikazi unomuziya munhu andiri kutaura unomuziya. Kana ndasvika pari ndichakuratidza. Over until it's over. Ndobva watosvika nelebhuka vari kuenda pajuti rakalebhuriwa guwa ramunoda kurindwa, musarinda ese ese. The devil is not after everyone in heaven, he is after you. Oh yes. Saka kana uri pana vamwe usati kwakafanana va, pana ane target, pana akalebhuriwa iyeye ndiye kutenda. Noti panga paine makuwa hanese akarinda. Oh yes. Nekuti ziwaika kuti Jesu paakafa panga paine vamwe vaiko vavhambiri tauro dzakanoipawo. Saka handino waida kufanira kuziva kuti kunorinda ripi. Zvikazimirai tiise lebho. Chekutanga huwa handiwo akachena. Aruzvinzwa? Huwa handiwo akachena. Kutakura koiga handiwo. Dombo rakasundirwa paguwa handiwo.
sure ndikavatambulira pano vanava ndaibva ndakwira ndichidzika nemadhoiri ndichitengesa ndichisara nechekudya muba muno vanondivekerei vakuyo nyaya yacho vakuya nelebhu chete kulebhu rakasiri kwavo. It's not over until it's over. Ndakamboti kune vanhu vanorara vachitadza kumuka kunamata, kurara kunga mashamba emuchirungu anototsandamuka negejo kana zenza rasvika. Munozviziva amai kuti kana uchida kumuka mumba uchinamata usikaitiri vanhu noise. There's a very good park up in Zimbabwe inonzi Twelve. Hapana anonoka Twelve. Eno ukabuda muoflash hawakubvunzika uflash chokwadi ere kana kufanisa. That's a very good park. Hapana unonetsa, hapana unomutsa. Unozviroera munamato wako, ugobuda wada, ugobuda wapedzerana naye tenzi. The other day kumba kwedu ndinopfeka ndichimuka ndichinonamatira vana vakarara, ndinopfeka masocks. Kana wapfeka masocks hauite mutsindo, especially masocks akakora aya hauite mutsindo, chitofamba ndichinonamata. Saka ndakadzoka mumwe musi ndikati babata fati umwe mwana haamo mumba, zvikaziva ngoendeko iwo vakarara vanomukira kwaidzi ndiri kunamata. Ndamuka ndichipinda mumba ndichinamatira mwana umwe naumwe. Mwana wangu wairi chete washoma kamuda kutowanza munamatoto vashe vatatu. Pandiri kudzoka mubedroom, patiri kubuda tese tikuona mwana zikazi ndiri mutoilet mama. Kati for such a long time zvikazi ndandichinamata. Handina kuziva kuti ndakatomupira pandaitaura kuti pano pamba hapana chinotadzisa kunamata. Nekuti each and every one anogona kuwana pana toilet. It's not over until it's over. With the man at the form 4, it's not over. Can I with the graduate, it's not over. It's not over until it's over. They're going to Satan Arute. Satan Arute. Arute kuti ndakapadzarana newe ndazoyeuka kuti wakazvaramana amufundisa ndakugara padhoo ndalebhura hawani basa vagara pabasa ndi ana aturika madhigiri akasvika. It's not over until it's over. Ma-CV unonyora akadropa every company kwete yaadvertise yes hapana rinopindura nekuti pana aisa lebhu akagarira padhoo akagarira kuti haubude ndakakurinda, haubude ndakakurinda. It's not over until it's over. We need to stay on our knees, praising and calling God to redeem us daily, not pagore, as a daily prayer. Shumwe chakaisirwa lebhu ma-directions. Mapfura guwa rekutanga nerechipiri nerechitatu ramunozoona rakadai ndo ramunoda kurinda. Chiri kurindwa chituna kana mapfura wakati newakati, wakati pavana vacho wechi4 ndewarikuda. Unogona kuona umwe mwana naimi mumba muno ini ndiri namba 11 uyu zvadai uyu zvamunakira uyu zvamunakira pavakapa madirections kuti kana madarika wana 4 wechi5. Saka your better position can be a label, can be a direction. Nasacha so by the way mumba bedu mese ini ndinga ndakaratadza kuroorwa ayo pana kaisa lebhoti akangaroorwa 3 wechi4 aroorwa. It's not over until it's over. Pawakaenda paguwa kana ramebhuriwa rinopiwa instructions. Kana mukapiwa utenga mushonga mukatarisa lebho padzasi pelebho pane
ane ma-instructions. Kana ari mapilisi munomwa mangani, kana zvaita sei. Kana uri mushonga wokufirita mapete munofirita nguwai. Ndiani ane waunofanira kuti vasaubata. Zvinonyorwa palebo izvozvo. Ma-instructions akapiwa. Haafaniri kupasa olefu. Kana akanyora ka 20 times haapaseba. Kana akaita sei instruction. Asi kuda kutaura kuti sinatova tichanamata Kristu ari kumuka. Anamuka neupenyu hwedu. Hatigari takadaro nekuti pano watinodaira. Hatigari takadaro nekuti kune zita kunga Jesu pasi pano nekudenga. Kana tagara muzita iri rinotiitira zvakanaka. It's not over until it's over. Ndotaura zvekumba kwedu nokuti zvekumba kwenyu musanda kusvika kana nakusvika ndichazvitaura. Rimwe gore taifunda nemari yezvidhina, kurowa zvidhina every August. Tichobuda muclass ndatoziva kuti tabvara urondo rezvidhina, kurowa zvidhina 15-20,000 totengesa zvobhadhara fees. Saka this other day ndiri muclass, mai vaidzinga vana vaitozviziva kuti usikabhadhari fees ngenguva ndimunei nazvo kana kuti vhini. Level yanga iripo yekuti habhadhari fees hana mari. Saka paida kuvakwa another classroom block. Saka headmaster wakati imimi kana mchigona takurai jecha ngoro ichiita 25 cents unoda kuchitsa $4. Ngoro ichiita chi tiri wanganipa tiri 4. Saka 4 times 4 $16. Ngoro 25 cents. Takazvizvidza. Saka mai vakudzinga vakati dzina panze. Lebo iripo. Lebo iripi. Ndakavamba ndakagara. Nokuti risiti rejecha nani nani. Wamwe wese waidzingwa watariswa murejesta. Asi rangu waidaidzira nemusoro. Zvikaziva ndatibuda panze unozvizwei. Ndikati handisi kubuda. Zvaza unobhadhara. Ndikati aiwa handisi kubuda. Ndoda kubudisa risiti. Zvikazi wakabhadharirwa nani? Wakabhadharirwa nani? Ndikati ndamubvunza headmaster. Ndikazi ndatisangana kuSpain. Ndakasangana ikoko. Ndikazi headmaster ndakasarudza vana kuti vatakure jecha rinoshandiswa nemabhiridha. Zvikazi wakatisa ngoro dzinoringana naiwo. You cannot even appreciate. It's not over until it's over. Jecha rekurwisi pamuroshi. Ndoro nonditira shandire pamukuru. Ndikazva heti ngadzokere mukirasi vakatakura jecha rinoringana vese vari 4. Ndoda kutaura ndichiti Satani kana achirwadziwa newe anorwadziwa nezvinhu zvisina basa. Kana kutokuona wakananikao papa kana usina kunanika mapeni unotorwadziwa nezvinhu zvisina basa. It's not over until it's over. Asi zvakadaro vari ndivanoga zvokuti mabhadhara school fees temu ichitanga kana temu ichipera hazvichinji njere dzemunhu. Hazvichinje izvozvo. Hazvichinjeva izvozvo. Kana yanguva yeprize ndotomira ndopiwa prize nerisiti yangu yemajecha.
wakutopedza primary yese ichitakura jecha grade 7 wao akabuda nekuma 16 isitotomira tine ma 5 units wakutomira adzimakweka kuti wakanga achitakura jecha adzimakwe izvozvo zvekuti watakura jecha adzimakwe. It's not off until it's off. Come to pass. Whenever 5 units we are show me jecha alipo parutimu pangu. It's not over until it's over. Asishama Kristu tinaticheke jecha kanamuka. It's over. Atira kutakarana. Atira kitiripo. Nekuti Mwari ndi Mwari wenyashi. Mwari ndi Mwari wenyashi. Mwari ndi Mwari wenyashi. It's not over until it's over. Azvina basa kuti pane instruction yakapiwa. Kristu aripo kubudika that instruction. Azvina basa kuti pane hoko yakapiwa nevakadeketera pazita rako. Aiwa. It's over by resurrection. Kana Kristu amuka zvapera. Kana Kristu akamuka zvakapera. Kana Kristu akaenda pamuchichika zvakapera. Vanogara nemalebhozi avo. Azvibati nyasha izvo. Azvibati nyasha izvo. Kuti ini ndinotozvigashira mudzinza redu rese ndo zvakazodini malebhozi avo asi malebhozi enyasha. Asi malebhozi enyasha. Ndakakura inini handidina ndistabhoni rimwe ndandibishira ndichaziva. Ndanga ndisingadi basa. Ndinongozi ndone madzimai. Kuti mwana musikana uchaita nesi, uchaita ticha, uchaita sekretari. Ndozvendaiziya kakumusha exposure yakairi nesi. Vakusina. Saka waiona nesi wepakiriniki, woona ticha, woona kireki wepakiriniki. Ndo mabasa unoti when I grow up, I want to be a teacher. I'm not undermining my teachers. Get me right, Alika. When I grow up, I want to be a nurse. No, zvakazviripo. Pane chimwe chikwaisiya. Noti waiona mbuya mawoyo papakiriniki pamarangi. Ndo waiona. Saka when I grow up, I want to be a nurse. Like mbuya mawoyo pakiriniki pamarangi. But ini ndikati ndine bazvozvo zvezvo. Ndina izvozvo zvisingaiti newakadzi izvo. Ndakapedza kunyora form 4. Chimirira maresults. Ndokuita conduct. Ndomirira maresults ndiri conductor kwaMwari. Zvisingaiti newakadzi izvo ndoda kuzviita. Mai vangu vakanditi unopinda. Unoita conductor kuti ndoita conductor. Ndotsvaga websuit yaudorwa basi. Ndobva ndarambidzwa. Ndapedza ipapo. Ndoita mudhumeni. Mana ndotsvaga umwe mudhumeni wechirume. Ndataura naye. Ngandipe mapepa ndoita mudhumeni. Zvikanzi namai vangu sei uchaita mudhumeni. Ndikanoda kurova motorbike. Zvisati zvamboitwa naumwe wakati. Handidiba izvozvo zvemunofunga zvokuti zvirepo. Ndinotaura ndichiti kana wakutarisana nezviro zvenyasha, don't take this care yawakupiwa nevanhu. Emu hai, don't limit yourself kuti pandiri pano pakakwana. Pakakwanira ndiko. Pakakwanira ndiko. Nyasha dziri kutaura kuti it's not over until it's over by resurrection. Ndakazenda kuchikuzvi. Ndakatanga ndaita chiro chakoti wafundisi wechikadzi wangani. Ndabva ndaona kocha vangu ne1 chete. Ndikandoko mwari wandidaidza. Ipapo mwana akandaidza ndi grade 7 paassembly. Ndakwenda kukoleya kuya. Ukwakuna wakati. Handidiba izvozvo munondifungira. Paripo unofanira kudhimanda your rights. Kuti Mwari izvo zvamunondifungira
munonifungira handizvo zvandinoda baba. Vanhu zvamunonifungira handizvo zvandinoda. Mwari anokupa zvizhinji. Ada zvechitume vamurambidzi akuti katakata nezvekuenda mundiro. Mai possibly it was like an interview. Ndakaendeswa kuseketi kwanga kusina imba. Ndikasvika nogara bottle store. Not closed, open, bottle store active. Ndikatogara navo jamba kana one day. It's not over until it's over. Mwari ndimwari wanyasha. Mwari ndimwari wanyasha. Pari kumuka Kristu. Ngatitaura kuti Mwari pamuri kumuka it's not over until it's over. Hasina basa kuti kune vakasema lebo muupenyu hwangu. Hasina basa kuti pane vari kurinda marriage yangu. Hasina basa kuti pane vari kurinda basa rangu. Hasina basa, hasina basa. It's not over until it's over. Muupenyu kune vari kutokulebhura kuti vari kuCape Town hapana chiri. Waudze kuti it's not over until it's over. Mwari ndimwari wenyasha. Mwari ndimwari anokomborera. Haana boundary renyasha. Haana boundary rezvikomborero. Haana boundary rekutarisa kuti ndiwani anotikomborera zvakadaro. Paakamuka Kristu haana kumukira vashoma, akamukira oneni, akandiitira zvakanaka. It's not over. So don't be contented kuti vanhu vakandirebhura zvakapera, vanhu vakanditi zvakapera. Don't be contented. So it's not over until it's over. Hakuna zita kunga Jesu. Asi panorekeni. Mumwe namumwe ari muno pane zvavakalebhurwa mumupenzi. Mumwe namumwe ari muno unotoziva vakarinda kumba kwenyu. Vari kutoti hazviite, haapabude, haapatsukunuke, hapana chinoitika pamba pake, vakatorinda. Asi ndoda kuti patiri kupinda mumuimbi hakuna zita kunga Jesu. Pasi panorekeni. Either vakarinda, either havana kurinda, vaisa malabels, havana kuisa malabels, hakuna zita kunga Jesu. Pasi panorekeni. Iroro zita raJesu rinoenda nesu kwese kwatinoenda. Kana raenda nesu kwese kwatinoenda, haripo tisii chakadai, haripo tiregesi chakadai. Rinotipa upenyu hutsva, rinotipa maonere matsva, rinotipa mabatire matsva, rinotionesa nyasha. It's not over until it's over. Muzita raBaba, nereMurumbwana, neremweya munoera.